Munhu waMwari takuta. Anyway, regai tinamatira. Baba, tinokutendai muzita raJesu Kristu. Baba, tinokutendai nechikafu changa chiri pamberi pedu, ndiwayo mabhonzo atapiwa tasvisvina Mwari. Icho chikafu changa chiri chishoma kudai so. Tinokutendai nekudya kwataita maite enyu Mwari, tadya taguta. Chitikomborerai apa patakuenda kudzimba dzedu, vanonyima vasara inavo. Amen. Amen. Is it worth it? Is it worth it? Iwe, is it worth it? Apostle, don't be fun and it. Ndiwo munamato wachero. Ndiwo chayo. Wechikafu chamadya ichi. Ndiso chaiso. Ima apostle, muratambane nini? Inini, can I buy all this food for you and my drinks? Amuri kutosiya kutotanga kupedza my drinks. Monditira kamunamato kaka. Muri kunditira ka kids net munamato aka. On top of all this chikafu chanda kubikira. Nema drinks esa ya muri kutotadza kupedza. Is it worth it? Imi. Musanditire muedzo wa Satana ndi muri kuzvinzwa. I want you to pray. A prayer warrior must pray. Yeah, a prayer warrior mani. Alright, apa taita sei? Apostle zafu maita sei. Muri kuita ka kids net munamato ikaka. Ndokadi ka kids net ikaka. Mabata ero zvokumadzinza ikwangu ini. Yeah? Mabata ero zvokumaraini mandogaro. Sei muchida kundiedza imini. I'm sorry mama. Kona ndiri kukumburuka toilet. Iwe, saita muedzo neni wazvinzwa. Ndiri kukumburuka toilet. Wati? Aizera peadyira wazvinzwa. Ende munodigestira kumba kwenyu. Uda kushandisa futi matoilet matissues angu. Uda kushandisa futi mvura ingo on top of this. Muchiditira kamunamato kamini munamato kids net munamato. Wakuda zve toilet panam. Get away money. Pray. Pray. And it is